Shamwari yeidi Kwaziwai vanhu vaMwari, toda kutenda zvikuru navaimbi vatiimbira zvakanaka kwazvo. Tava kupinda mukati meshoko raMwari, ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, muzita raJesu Toda kukutendai nokuti muri Mwari, isu tiri vanhu venyu. Tauyawo pachigaro chenyu chomutsa, tiri kutsvaka shoko renyu. Tigutsei naro muzita raJesu. Amen. Kwaziwai sangano raMwari. Toda kutenda patiri kupinda apo mushoko raMwari. Jesu ndiye shamwari yeidi, ndiye shamwari isingakurasisi muupenyu huno noupenyu hunouya. Saka mangwanani ano Bhaibheri randinoverenga iri rinondiudza kuti Zvose zvamunoita muzviite nomwoyo wose, musingaitiri vanhu, itirai Mwari. Kwai muchiziva chunhu ichi, kuti uchapiwa naShe mubayiro wenhaka, nokuti unobatira Kristu. Chimwe chikomborero chinodarika vamwe nokusaimba nomwoyo wose. Chimwe chikomborero chinodarika vamwe nokusanyengetera nomwoyo wose. Chimwe chikomborero chinogona kudarika nokusateerera nomwoyo wose. Ndava kuverenga vhesi yomwoyo wangu yandiri kukwazisai nayo yandinofunga kuti ive chikomborero mukati mokurarama kwako. Mapsarema 37 vhesi ra 4 na 5 inoti farikanya kwazvo kuna Jehovha, iye agokupa zvinodikamwa nomwoyo wako. Iti emeni sangano, mira ipapo. Kwaina Mwari farikanya kwazvo kuna Jehovha, iye agokupa zvinodikamwa nei sangano. Unoziva vamwe vasingafari pana Imhaka yemitoro yokuti unogwara. Umwe une mitoro yavana vakahedhuka, umwe une mitoro yomwana wake wakarambwa, umwe une mitoro une hama yake inogwara, umwe uno mutoro yokuti fees ndoiwanepi, umwe une mitoro yehama dzake dziri kugwa dzisingawirirani. Teerera munhu waMwari, Imbomira kusuwa. Shoko raMwari rati patasvika pana farikanya kwazvo kuna Jehovha agokupa zvinodikamwa nomwoyo wako. Chii chaunoda mangwanani ano? Muchato here kuti unake? Farira shoko raMwari. Kana wasvika pashoko raMwari, farikanya kwazvo kuna Jehovha, iye agokupa zvinodikamwa nomwoyo wako. Pavhesi ra5 inototi iyo, isa zhira yako, inda kune imwe, rega zvako iyo, inda kune imwe. Inoti isa zhira yako kuna Jehovha, vimbavo naye, iye uchazviita. Haleluya! Tererai hama dzangu dzinodikamwa, Kana une zvirongwa muupenyu zvaunoda kuti zvibudirire, rongedza zvirongwa nomunamato uise mumavoko aJehovha. Kana wapa Jehovha, vimba naye, Mwari uchazadzisa. Ah, tiri tose here sangano raMwari? Tina Mwari anogona, tina Mwari anopa. Pakati pavaenzi, Mwari wedu haasi mutsauri wavanhu, unoda vanhu vose. Kana wamuda, naye anokuda. Regai ndingokuverengerai imwe yandisina kunyora, Zvirevo 8. Come on. Zvirevo 8 verse 17 inoti kudii? Bhaibheri rinotiro, ndinoda vanondida. Amen. Ndinoda vanodii sangano. Bhaibheri rino ndinoda vanondida. Come on, iverenge 17. Ndinoda vanondida. Auwika. Vanonditsvaga nomwoyo wose vachandiwana. Verse 18. Kana watsvaka Mwari nomwoyo wose uchamuwana. Kana wawana Jehovha chiteererawo verse 18. Fuma nokukudzwa zvineni. Zvineni. Dohwaka zvinokosha zvakaisvonaka nokururama. Ameni sangano. Yatanga kuti ndinoda vanodii sangano. Ivo pano takagara vamavasi kuti ndinomuda here kana kuti handimudi. Kana wangodaro Mwari vaana hanya newe, ukaita hanya naye unoita hanya newe. Kukai ndinoda vanondida, vanonditsvaka nomwoyo wose vanondiwana. Mangwanani ano munhu waMwari, tsvaka Mwari. Usatanga kutsvaka mari, tsvaka Mwari. Usatanga kutsvaka utano, tsvaka Mwari. Usatanga kutsvaka murume unokuroora, tsvaka Mwari. Usatanga kutsvaka kuti do muchato wangu wanaka, wopedzisira wadyisa nomurume, wopedzisira waenda kun'anga nevaprofita. Tsvaka Mwari, kana wamutsvaka, fuma nokukudzwa zvina Mwari, nomufaro wechokwadi unowanikwa pana Jehovha. Vakakomboregwa vanoziva chokutsvaka. Mwari ngaavongwe nevhangeri. Pano taona zvakanaka matende nemakamera, zvose izvozvo kunaka kwaMwari. Asi kana wagara pauri, tsvaka Mwari. Kana watsvaka Mwari wawana zvose, wawana basa, wawana purojekiti inofamba, wawana rugare, wawana noutano. Tanga kutsvaka Mwari. Uyu Mwari unoda vanhu uyu. Musoro wedu wenyaya unotiwo wakamirigwa ndiwe. Wakamirigwa ndiani? Ndiwe wakamirigwa. Munoziva Mwari unoda nyika. Mwari unoda vanhu. 3:16 nokuti Mwari wakada nyika nokudaro akapa mwanakomana wake wakaberekwa ari umwe oga kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asi ave noupenyu husingaperi. Wamirigwa ndiwe munhu waMwari kuti ude Mwari. Wangoda Mwari, ramangwana rako rakanaka. Ah, muri kundinzwa here sangano raMwari? Munoziva munhu asingadi Mwari, Mwari ndiye una mazuva nyangwe okurarama muhomwe make. Handi munoiziva Jobho inoti munhu wakazvagwa nomukadzi una mazuva mashoma azere nokutambudzika, unobuda seruva nokusvava, unotiza somumvuri, haagari. Vhesi ra5 mazuva ake zvaakatagwa Mwedzi yake yakaverengwa nemwi, makamutarira muganhu waasingatendegwi kudarika. Muganhu unani sangano? Ah, come on, muganhu unani? Saka usaenda kun'anga, n'anga haina upenyu. Muganhu wako una Mwari. Usaenda kumuporofita, shinda nemabhotoro emvura haawedzeri upenyu. Muganhu una Mwari. Vudza uri pedo newe kuti muganhu una Mwari. Muganhu hausi patambo yawakasungira muchiuno kana mavoko kana zvimarabha bhendi hazvina muganhu. Muganhu una Jehovha. Une chirabha bhendi unofa, une tambo dzakanamatigwa dzikanyikwa mukutsanya unofa. Muganhu wako una Mwari, ndiye wakabata upenyu hwako. Saka wamirigwa ndiwe kuti uzive kuti upenyu hunowanikwa pamuchinjikwa. Ndiwe wamirigwa kuti ude Mwari, Mwari agozadza fuma, agozadza mufaro, agokuzadza pfungwa yokuponeswa. Zvaka chapter 1 verse 7. Tarira unovuya namakore, meso ose achamuona, naivo vakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema. Hongo, amen. Amuna kuisawo ndaiverengerei. Tarira unovuya nei? Namakore, meso o kureva kuti nyangwe vanhu vakaramba Mwari, umwe akateerera akadzokera asina kutendevuka, uchamuona. Musi unovuya Jesu Kristu, marudzi ose enyika achamuchema kuti takanonoka kumunamata. Jesu Kristu unovuya, hama dzangu. Paanovuya Jesu unotora vakamutsvaka, vakagona kushara, vakapa mwoyo wavo muna Jesu Kristu. Mangwanani ano, unoziva here kuti haugoni kushandura mwoyo wako? Kana uchinyima unonyima nemvura yokumwa chaiyo, unonyimwa nenhunguru dzotamwa mudondo, unonyima nyangwe neporiji ngoi kokoko unoviga pasi pematafura poriji chaiyo. Kana mwoyo wokunyima uripo haugoni kuuchinja. Ipa mwoyo wako kuna Mwari. Varipo vane mwoyo yavakadzi vanoda madhirezi Haugoni kushandura mwoyo woruchiva. Ipa mwoyo wako kuna Mwari mhani. Varipo vane mwoyo yokuvenga vamwene, angovatarira unongovona sevanoroya. Ndati mwoyo uyoyo hautendegwi. Ipa mwoyo wako kuna Mwari. Vari pane mwoyo yokusema murume wake wakada akati I love you, vakazvara vana. Nhasi uno ndikabvunza vadhara avo, kisi vakadzipedzisira gore rapera muchirimo kana kutokona. Dai ndaikupuwa nguva ndikati vakomana mbovharai zvimuchini, itai right. Wakapedzisira kukisiwa nomukadzi wako rini? Mungatarashura panapa. Havachadi kukisiwa nemhakei? Havazivi zvavanoda. Ipa mwoyo wako kuna Mwari, ude murume wako sezvaunoda mwoyo wako. Haleluya! Eka nyange ukaona akakuhenga abva kumakari, hapwa ichinhuhwa kuti pfuu, vudza mhino kuti ikoko kunoikunhuhwira. Eka kana watodaro rudo gobaka, hauchasemi murume wako. Haleluya! Eka vakakomboregwa vanoita rudo kusvika paguva. Haikona kuotichemera afa ndafigwa nomurume wangu, ndaimuda maningi. Inhema dzako. Mangwanani andatini, ipa mwoyo wako mumavoko aJesu. Vakakomboregwa vanoda Mwari nomwoyo wavo wose. Musi unovuya Jesu, tati meso ose achamuona. Tikada kuti vanoenda kudenga vanomuona, vangopedza kumuona voinda kumakomo voti tiwirei paiye ugere pachigaro chomutsa, vachiinda kugehena vakanga vachiimba ndinofamba ndisingatye, ndofarana Kristu pedyo, ine ndosimbira ndichaona shamwari yepa Calvary, Ishe Jesu wandi tungamira zvemurwendo rwese nguva dzese, iye are shamwari yeyende zvendinotonde. Wakamirigwa ndiwe munhu waMwari. Kana washara Mwari, unofamba usingatyi, hauzodyi zvitsinga, hauzodyi varoyi. Ipa mwoyo wako kuna Mwari. Wamirigwa ndiwe, usarende upenyu kuna Jesu Kristu. Nyika ino isati yaparara, Mapisarema 107 verse 20, pane chinotanga kuita Mwari inoti unotuma shoko rake ndokuvaporesa nokuvagwira pakuparadzwa. Wamirigwa ndiani sangano? Kana shoko ratumwa rigamuchire, Mwari agokugwira pakuparadzwa. Manga muchiziva here, hama dzinodikamwa, kuti nyika ino yakatemegwa kuparadzwa? Asi isati yaparadzwa, ipa mwoyo wako kuna Mwari. Ndanga ndichiverenga, darikirai dzimwe. Mukomana anoi David pana Samueri wechipiri 16. Munoziva David, teererai vakomana, vasikana naana baba. David waiva mukomana mudoko anga achifudza makwai. Nerimwe zuva Mwari wakatsamwiswa namambo wainzi Sauro. Sauro wakaramba kuteerera Mwari. Mwari akamubvisa pachigaro. Wakasara achitonga Mwari amurasha. Hamuna kuzviwa vanhu vaMwari. Unoziva here, ukatsamwisa Mwari ukasamuteerera, unosara uchii baba, Mwari abvisa ubaba. Unosara uchii mai, Mwari atobvisa kuti apa hapana mai. Unosara uchiimba namba 7 uchiti tiri vana vamambo, usisiri mwana wamambo wokudenga. Teerera munhu waMwari. Ukasateerera Mwari, Mwari unotsamwa. Bhaibheri rinoti iro Mwari ndokubva adana muprofita wake wainzani mukomana uyu Samueri. Kaviye pano Samueri, inda kumhuri yokwaJese, uyo waunovona unei Sauro uyo ndamuramba, haachina kunditeerera, ndoda kuti undozodza mambo. Muripo here sangano? Jese ndokuzviudziwa kai, vuyai vanakomana vangu, ndokuisa vanakomana vanomwe vana Shama. Uku zisamera rakabata gona ng'ombe rakanga rina mafuta. Pakapfuura Shama, pakapfuura Abhinadhabhi, kwaigona ng'ombe harina kuduruka. Paingoi kana ukapfuura uriwo akashagwa naMwari, mafuta aiduruka wose kuti wo kubvira kukomboregwa naMwari nokushagwa. Shoko rinoti iro wakapfuudza vose vanomwe, gona ng'ombe harina kuduruka mafuta kusvika pabvunziwa mubvunzo uyu. Toda kuiverenga. Verenga vhesi 7. Asi Jehovha wakati kuna Samueri, Dohwaka. Usatarira chiso chake kana Dohwa. mumhu wake, Amen. nokuti ndamuramba. Nemakei. Nokuti Jehovha haavoni somunhu. somunhu Duwa. Nokuti munhu unotarira zviri kunze, asi Jehovha unotarira zviri pamwoyo. Mwari ngavo mazviwa here vanhu vaMwari? Kwai mazikomana akanga akasimba, mamitimba enyoka aipfuura, nazvimwe zvazvo zvakadhafuka. Zvainzi uyu ndo ungangoita. Gona ngombe harina kuduruka kusvika vose vadarika. Jese kuda wakabata chiuno. Akati manje kana pashaikwa pavana ava, saka Mwari haana kushara mambo. Kukai naMwari pachake, chitaurai vhesi. Usatarira chiso chake kana mumhu wake, nokuti ndamuramba. Nokuti Jehovha haavoni somunhu, nokuti munhu unotarira zviri kuzhe, asi Jehovha unotarira zviri pamwoyo. Amen. Kukai Jehovha unotarira zviri paisangano, zviri pamwoyo. Regai ndikuudzei, takagara kudaiwo, Mwari hatariri zvatakapfeka, Mwari hatariri mafuta, unotarira zviri pamwoyo. Pamwoyo panoda Mwari wakomboregwa. Namata wakagara pauri, iti ndipeiwo mwoyo unokudai. Jehovha haatariri kuzhe, haatariri kureba, haatariri kugarisa muchechi, haatariri kuti wavhizita pane shoko raMwari. Unotarira pamwoyo, unomuda here Mwari? Ndozvamirigwa naMwari. Bhaibheri rinoti iro Samueri wakabvunza mubvunzo akati, nhai Jese, vana vako vari pano vose here? Jese akati, ah, kwasara chimupfana chinoi David chiri kufudza makwai, kuka iye ngaadamwe avuye. Ndokubva kwai chifanai kudya chikomana chichinodamwa. Verenga munhu waMwari mani, verenga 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 vhesi 9. Zvino Jese akapfuudza Shama akati, nouyu Jehovha haana kumutsaura. Vhesi 11. Come on. Zvino Samueri akati kuna Jese, Vana vako vari pano vose here? Vari pano vose here? Akati, muduku kuna vose Muduku. ndiye wasara. Famba. Tarirai unotarisa makwai. Samueri akati kuna Jese, Tuma munhu amutore, nokuti hatingagari pakudya kusvika iye kusvika iye nokuti hatingagari pakudya kusvika iye auya pano. Iti emeni sangano. Kwai hatigari pakudya kusvika adii sangano. Munoziva here kuti Jesu atenga vanhu neropa rake pamuchinjikwa, wakaenda kudenga kutafura kurudyi gwababa, asi havasati vaita Lord Supper, vakamirira isu planet Earth. Kukai hatigari pakudya kusvika vanovengana varega vavuya kudenga. Saka iko zvino shoko riri kuparidzwa kumunhu wese kuti washara kuda Mwari agoindavo patafura yaMwari. Saka hakugariwi pakudya kudenga, vakamirira iwe neni kuti titendevukire kuna Mwari. Amen. David wakati achingosvika mafuta akaduruka. Amen. Unoziva, usazvitarira pasi uchifunga kuti Mwari wakakukangamwa. Ungava mupathfinder, ungava munhu unotarisigwa pasi muraini, ungava wakachona usina mari, ukangoda Mwari, Mwari unokuziva. Ende Mwari wakatokumirira kuti wangomushara, zvikuru zvichaitika paupenyu hwako. Iri shoko hamuna kurihwa iri. Ndati wangoda Mwari wamushara, zvikuru zvichaitika muupenyu hwako. Regai tifambe pachapter 9. David azodzwa, ukaenda pachapter 17 wakauraya Goriati. Amen. Avimba naMwari akauraya nisangano, auraya Goriati. Shoko rinotiro madzimai akapururudza akati Sauro hake wakagwa, asi uyu David wauraya zvuru zvakazanirana zvuru. De Sauro akatsamwa akamuvenga. Kwai rimwe zuva wakaposha pfumo achida kumunamatidzira pamadziro, David ndokunzvenga. Kwakubva zuva iroro Sauro wakahla David, akati uyu munhu una Mwari, asi waimuvenga achida kumuuraya. Fambai neni sangano raMwari, teererai vanhu vaMwari. Bhaibheri rinoti iro, asi mwana waSauro wainzani? Jonathan wakanga achida David sokuda kwaaita mwoyo wake. Baba vaJonathan vaivenga David, Jonathan waida David. Waiona tsoro yacho? Bhaibheri rinoti iro, nerimwe zuva Sauro wakada kuuraya David. Makateerera sangano? Wakada kuuraya nesangano, ndokubva ati kumachinda ake, fambai muite makuhwa, itai makuhwa. David achizvihwa, muti mambo unoda kuti uve mukwasha wake, uno mwanasikana wake. Haungade here kuva mambo, kuva mukwasha wamambo? David akati, ndiri musvuuganda, handina chinhu. Kukai no, muudzei kuti handidi mari, handidi ng'ombe, handidi makwai. Ndoda kuti undouraya vaFiristiya uye nezvikanda zvapamberi 100. Kukai nevhesi, Sauro waifunga kuurayisa David. Kukainda uri oga undogwa. David wakainda kunogwa akauraya vaFirista 100 achigura achiisa musaga akasenga saga rake. Hamusi kuteerera nyaya. Ndokunoti wo pana David pana Sauro kukaheyo fuma yenyu ndokubva amupa mukadzi. Muripo here sangano? Rimwe zuva pachapter 18 19 vakamukomba vachida kumuuraya, mukadzi wake akamubudisa napahwindo. That chance usaitambisa. Muupenyu takamakwa left right and center naSatani, asi kana una Mwari, Mwari unoita kuti upukunyuke muupenyu hwaunorarama. Usatsvaka vavengi vako, iwe tsvaka kuva noukama naMwari. Mwari ndokuona kuti Sauro haatendevuki, unoda kuuraya munhu wakarurama. Ndoda kupai nyaya iyi. Ukavenga munhu wakarurama, waipara kuna Mwari. Ukareva munhu wakarurama, waipara kuna Mwari, unofa uri murombo. Unotukisa nenzinza rose. Munhu wakarurama usamuvenga, itomunamatira. Mwari unokomborera newe. Shoko rinotiro, Sauro wakaramba achivenga kusvikira Mwari avona ndoda kumuurayisa kuhondo yepaGilboa. Pachapter 31 kwai Sauro wakaenda kuhondo nevanakomana vake nehondo yose, havana kunohwina, vakaruza. Nemhakei? Vakanga vasina kukama naMwari. Tererai vanhu vaMwari, muupenyu hwedu we won't lose kana tina Mwari. Kana usina Mwari, chero ukashanda hapana chinobuda. Kana chikabuda chinopera usingazwi kuti yashandei. Hamusi kunzwa sangano raMwari? Tsoro yacho, shanda Mwari aripo, ita gadheni Mwari aripo, tengesa majuice card Mwari aripo, rima Mwari aripo, tsvetsvewa nomukomana Mwari aripo. Mwari unokukomborera. Bhaibheri shoko raMwari rinoti iro pahondo yeGilboa Sauro wakafa. Unfortunately naJonathan wakafa. Why Jonathan akafa? Vaverengi veBhaibheri, sangano raMwari. Why Jonathan waida David? Kwai Jonathan waiziva kuti Mwari wapa ushe kuna David. Why Jonathan akafa? Akafa nokuti akagwa ari kurutivi gwaSauro unovenga Mwari. Usatamba neshamwari inosvuta mbanje. Usatamba neshamwari inotora vakadzi vavanhu. Usatamba neshamwari inoda zvikomba iri mukadzi womunhu. Rega kutamba nayo, unokuvara, unokukuvadzisa. Tamba nevanoda kuinda kudenga. Kana washaiwa shamwari, tamba nokuverenga shoko, tamba nomunamato, tamba Christ in song uchiimbira Mwari, ive shamwari yako. Tamba naJesu, shamwari yeidi. Fortunately, Jonathan died mubhetro achigwira baba vake. Hamusi kunzwa vanhu vaMwari, regai ndimbokubetserai. Nyangwe iri hama yomumba, ukavona yarashika kuna Mwari, usaisapota, unofa. Jonathan waiziva kuti Sauro baba vake varambwa, akati nokuti ndibaba handina zvandingaita. No, munhu waMwari, mirira chokwadi, unorarama. Jonathan wakainda achiti ukama hurashwi. Usarasha hama, asi usatenderana nayo pachivi. Sauro wafa mambo, mamona Mwari ndokugadza David. Ndopatoda kupedza tiri chapter 9 Samuel wechipiri chapter 9 verse 1. David wava mambo, iti yemeni sangano. David wava chii sangano? Asi wakanga achivhimiwa naSauro. Dena anga ari ini kana iwe, aingoti achigara pachigaro oti ndoda kuvona vana vaSauro vose navazukuru ndiparadze. Muripo here sangano? But David is a type of Christ. Akanga akamira Kristu ano mwoyo wakanaka. Chiwai zvaanoita tega. Yeah. Zvino David wakati, eh. Kuchino mumwe wakasara weimba yaSauro wakandiita zvakanaka, wandingaita zvakanaka nokuda kwaJonathani here? Dowaka. Zvino kwakanga kuchino muranda weimba yaSauro ainzi Zibha. Yeah. Wakamudanira kuna Dhavhidhi mambo akati kwaari, Ndiwe Zibha here? Iye akati, muranda wenyu ndiye. Yeah. Mambo akati kwaari, Mira ipapo. Fambai neni sangano tipedze tose. Bhaibheri rinoti iro David agara pachigaro unoti kuchine here umwe weimba yaSauro nyange vaindivenga wandingaitira zvakanaka. Regai ndikuudzei vanhu vachaponeswa kana una vavengi vashuvire kuvaitira zvakanaka. Chero unokutadzira munamatire aponeswe. David nokuti waiva munhu atendeuka Anoti, Mhandu yangu ndiSauro nemhuri yake, asi nokuti ndava mambo, ndiri kutsvaka hama dzose idzodzo ndivaitire kunaka kwaMwari. Zvino waimuziva sei kuti uchiko? Nokuti kwaanga ari kawaiva musango achitiza. Saka kuti azive kuti kwakasarani muhondo yemaFiristiya, pafa Sauro, vakafa ndivanani, vazukuru vasara ndivanani, waiwoziva sei? Ndokubva abvunza mudunhu raaitonga akaunganidza machinda namasabhuku namakansela navaenzi, Hei, ndiudzei, kumba kwaSauro uchino mwana here kana muzukuru, ndimuitire zvakanaka? Ndokubva kwai Zibha chasimudza ruvoko. Zibha wakasimudza ruvoko akati, ndiri pano ndoziva something. Kukai chii? Kukai kudii? Kukai David Kukai Sauro, tegai tione. Mambo akati kwaari, eh. Hakuchina mumwe weimba yaSauro. Hakuchina here mumwe weimba yaSauro wandofanira kuitira kunaka kwaMwari? Famba. Akati kuna mambo, Dohwaka. Jonathan uchino mwanakomana oh. wakaremara tsoka. Jonathan ndiani? Ndouya waiva noukama naDavid mwana waSauro. Muripo here? Kukai Zibha waiva muranda waSauro. Kureva kuti waifanira kuurawa. Asi David waiva nomwoyo wakanaka. Akati, iyewe Zibha, zvaunoziva kuno mwana waJonathani, enda unomutora, ndoda kumuitira kunaka kwaMwari. Hamusi kuwa sangano raMwari. Wagara pachigaro ndiyani sangano? NdiDavid. Ari kutsvaka kuitira zvakanaka mhandu dzake. Wagara pachigaro kudenga ndiyani? NdiJesu Kristu. Wakatenga mhandu dzake neropa. Ari kubvunza mangwanani ano, uchipo here uri mupenyu wakakutwa neCovid wandingaitira kunaka kwaMwari? Kunaka kwaMwari ndokokuti vose vaponeswe. Ndoshungu dzaMwari. Kunaka kwaMwari ndokokuti vanhu vakaipa vasiye zvivi vavuye kuna Jesu. Ari kubvunza Mwari, uchiko here mukati meplanet Earth wandingaitira kunaka kwaJesu? Nokuti Jesu wakatenga vanodhakwa, wakatenga vane zvitsinga kuti vasiye vaponeswe, wakatenga vana makuhwa, wakatenga vanoresva, wakatenga vanovenga kuti vavuye kuna Mwari, vaitigwe kunaka kwaMwari kwokuregeregwa. Kukai Jonathan, uchine mwanakomana wakaremara tsoka. Famba. Mambo akati kwaari, Toda kuipedzera ipapa. Ya. Zibha akati kuna mambo. Zibha akati kuna mambo. Uri kumba kwaMikiri mwanakomana. Uri kumba kwaMakiri mwanakomana waEmeri. Uri paRodhiba. Mazviwa here? Kukai kudii? Ipapo mambo Dhavhidhi akatuma nhume kunomutora. Mira ipapo. Mira ipapo. Inde pa 4 4 paseri pacho. Chapter 4 verse 4. Handi mukomana uyu Kwai wakanga ari kupi waka muzukuru waSauro uyu? Wakanga ari kuRodhibheri. Amen. Waibatei kuRodhibheri? Famba neni munhu waMwari. Rodhibheri zvaireva a dumping ground, nzvimbo yokurashira zvigeven'a, vachinya hama, marepisti nembavha nemakororo. Rodhibheri maivanda vanhu vakaita mhosva. Ndokwakandovanda Mefibhosheti. Kukai ngaanovuya, kukai haagoni kufamba. Wakaita sei? Kwai wakaremara chii sangano? Wakaremara tsoka. Tsoka wakaremara sei? Chapter 4 verse 4 tega kasirai. Do. Yeah. Mai wairi. Tererai sangano. Waka Wakaremara sei? Verengai zvakanaka ipapo. Panguva yekusvika kweshoko, famba. Panguva yekusvika kweshoko rokuurawa kwaSauro, Sauro wafa. Famba. Mureri wake akamusimudza akatiza naye. Mira. Kwai wakakuvara waka sei? Mureri wairera Mefibhosheti wakasimudza Mefibhosheti achitiza hondo. Famba. Zvino wakati achikurumidza kutiza, mwana akawa akaremara. Ah. Zita rake rakanga riri Mefibhosheti. Wakaremara sei Mefibhosheti sangano? Wakaremadzwa nanheni, mureri womwana, pakanga achitiza hondo, wakadonhedza mwana akaremara tsoka akawa. Saka makumbo ake ose akanga akakuvara, chava chirema, asisagoni kufamba. Ukuwo hwakuti basekuru vake Sauro vafa, baba vake Jonathani vafa, David wagara pachigaro, akatiza akandovanda kuRodhibheri. Apa Saul, David wotiye, indai munotora Mefibhosheti wakaremara tsoka, ndinomuda auye patafura yangu tiodya nokuita celebration. Ndoda kumuregerera, ndoda agare patafura nokuti mwana wamambo Jonathan taiwirirana. Teererai munzwe vana baba nana mai, ita zvakanaka uri mupenyu, chero wafa vana vako vanochengetwa. Hamusi kunzwa sangano raMwari? Ndati ita zvakanaka nyangwe usisipo, vana vako vanoporomotwa. Kui mwana wanu ndowamwoyo, ndowangwenya, hauya ndingamurashi, ndowamasiziva, ndowamadhuve, madhuve waiva munhu kwaye. Vana vako navazukuru vanochengetwa. Bhaibheri rinoti iro Mefibhosheti akaremadzwa nani sangano? Naneni nomureri. Manga muchiziva here kuti munyika ino tiri muhondo pakati paSatani naJesu? Satani ndiye unounza kuvengana kwavanhu, ihondo. Satani ndiye unounza upombwe, ihondo. Satani ndiye unounza kuramba Mwari nokuramba kubhabhatidzwa. Tiri muhondo, vakatirera vakatiremadza. Vamwe vakaremadzwa pakumwa zvinodhaka. Jesu unoti ndinovada, ngavavuye patafura. Vamwe vakaremara pakutaura, paanotaura unoreva nhema nemakuhwa. Jesu unoti vakadaro ndinovada. Haleluya sangano. Varipo vakarerwa, vakarerwa vakati tochengeta zuva ripi, vakapuwa Friday, vamwe vakapuwa maSunday. Jesu naMwari vane zuva ravakapa kuvanhu vavo. Takaremedzwa nevakatirera, vamwe vana nhenhi, vafundisi vakarera wrong. Vanokuudza kuti wana vakadzi vazhinji, wakaudonhedzwa nanhenhi. Varipo vareri, vareri vakatirera, dzimwe ishamwari dzedu dzinotipa masmell house. Nhenhi wakakudonhedza pavupombwe, wakaremera wakadaro. Jesu unoti vuya kwandiri. Haleluya. Munoziva takaremadzwa zvakasiyana siyana. Vamwe vane hasha nomukadzi unogara achimushungidza tsvimbo kumurova chaiko. Umwe unotobudisa banga achibata namazino kuti ndokunyika banga ndikanosungwa. Wakaremedzwa naSatani wakakurera. Rega ndikuudze munhu waMwari, usatenda kurerwa nomunhu, usatenda kurerwa naSatani, rerwa namukoma Jesu. Vanokurera zvakanaka. Neni wakawisa mwana, mwana akaremara. David tadzoka pana 19 amati akati ndai munotora achiri chirema avuye. Muripo here sangano? Torai akadaro avuye. Vhesi ra 4 tega. Mambo akati kwaari, uripi? Iya. Zibha akati kuna mambo, tarirai uri kumba Uri kumba kwaMakiri paRodhibheri. Parodhibheri. Famba. Verse 5. Ipapo mambo Dhavhidhi akatuma nhume. Akatuma nhume. Kumba kwaMakiri. Muripo here? Mwanakomana waAmeri paRodhibheri. Kwai David wakadii sangano? Wakatuma nhume kundotora ani? Chirema Mefibhosheti. Mangwanani ano kana uchiziva kuti wakaremadzwa nowakaipa, Jesu unoti ndatuma nhume dzadzika tende kuti Mefibhosheti avuye nourema ihwohwo. Jesu unokuda, unotatsanura zvirema. Vakanga vasingagoni kutaura, vakanga vasingagoni kugara navakadzi, vakanga vasingagoni kugara navamwe, vanga vasingagoni kunyemwerera. Wakaremadzwa nanheni wenyika ino. Nhenhi wenyika ino ndidhiabhorosi, wakakudonhedza pakawanda. Jesu unoti endai munovatora vavuye vakadaro. Famba munhu waMwari, wakavuya here Mefibhosheti? Tega. Naizvozvo Mefibhosheti mwanakomana waJonathani, mwanakomana waSauro, akasvika kuna Dhavhidhi akawira pasi nechiso chake, Maiwe. akamupfugamira. Amen. Dhavhidhi akati, Mefibhosheti. Mefibhosheti. Iye akapindura akati, Tarirai muranda wenyu. Tarirai muranda wenyu. Dhavhidhi akati kwaari, Doka. Usatya nokuti zvirokwazvo ndichakuitira zvakanaka. Iti emeni Nokuda sangano. kwaJonathani baba vako. Kukai usambohla zvakandiitira baba vako ndichakuitira zvakanaka nokuda kwababa vako. Jesu Mwari Baba vanoti kuvanhu vose vakamutadzira, usatya munhu waMwari, ndichakuitira zvakanaka nokuda kwaJesu pamuchinjikwa. Hazvina basa wakasvotora mimba, hazvina basa wakaramba vakadzi, hazvina basa wakadyisa varume, hazvina basa wararama uri munyika. Mwari vanoti usatya, ndichakuitira zvakanaka nokuda kwaJesu. Amen. Ndoda kuita rukoko. Ndinoziva kuti varipo vanoda kuponeswa vanoti nyangwe ndakaremadzwa naneni ini ndoinda kuna Jesu, nokuti Bhaibheri rinoti kuna vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari. Chakumbira kwaye vuye toda kuimba guyo waunza kuna Jesu chipo chakanaka, chipo chakanaka chandinoda, chipo chomwoyo. Muripo here sangano raMwari? Chipo chinotsvakwa naMwari, chipo chomwoyo. Upe mwoyo wako mumavoko aJesu. Mangwanani ano vanhu vaMwari, ndichakumbirai vanoda kupa mwoyo wavo mumavoko aJesu, usimuke umire netsoka. Usasimuka kutevedzera vamwe. Makanditeerera sangano raMwari? Tasvika panguva yekuponeswa kwavamwe nokurashwa kwavamwe. Vanoda kupa mwoyo wavo mumavoko aJesu, ndo chipo chaungapa Jesu mangwanani ano. Hauna mari, hauna upenyu, ipa chipo chomwoyo. Unoda here kupa mwoyo mumavoko aJesu? Simuka apo kuri kuimbwa. Kuna Jesu chipo chako zvese rudo rudo kona pone poneserwai tawa mupe wawo dzamutsa kubatira vamwe zvezvipo. Jesu anogamuchira chipo ichi, anogamuchira chipo chokupa mwoyo wako kuna Mwari. Waonzako ipa mwoyo mumavoko aJesu. Jesu po chipo chaka chakanaka chakaita takopamba oyo pamakumbo. Mira ipapo munhu waMwari. Ndoda kunamata newe munhu waMwari. Usatambura nezvinhu zvakawanda. Unoda here kupa mwoyo wako mumavoko aMwari? Famba uye kuno mberi tinamate. Chero uri muenzi, uya kana uchida kupa mwoyo wako uti Mwari, ndapa mwoyo wangu mumavoko enyu. Famba uye kuno mberi, unovuya umira apa tonamata newe. Ndoziva kuti varipo vanoda kupira upenyu hwavo mumavoko aJesu. Uya munhu waMwari. Denga rinoita zvikuru newe. Hakuna wakapa upenyu hwake mumavoko aMwari wakakona kukudzwa nevavariro dzomwoyo Mwari wakamupa. Vanonzwa kuti Mwari ari kutaura neni, come forward, famba uye usambotya, umira. Unoda kupa upenyu mumavoko aMwari, famba uye. Ungava muenzi, ungavawo wonga uchishupika, uchishungurudzika mupfungwa, ipa mwoyo wako mumavoko aJesu. Uyamira pavanhu vaMwari, Mwari akukomborerei. Ndo panotosiyana kukomboregwa nokurashwa. Vanoda kupa upenyu mumavoko aJesu, imbai muranda waMwari. Pakange pa paine mufa mufambi, ipa mwoyo muna Jesu. Famba uye, God bless you. Mwari akukomborere. Famba uye, uya kuna Mwari wozvipo. Varipo here vanoda kupira mumavoko aJesu? Uya munhu waMwari. Ipa upenyu hwako. God bless you. Mwari akomborere. Fambai muuye vaenzi vari pakati pedu. Newewo hwo unoda kupa. Ote ape chipo. Famba uye kuna Jesu. God bless you. Vari kuuya vanhu vaMwari. Wasasara kure. Mwari akomborere. Pedyo asi. Uya kuna Mwari munhu waMwari unofirei? Owawo ipa chipo chomoyo kuna Jesu chipo chipo chaka chakana ipa chipo chakanaka munhu waMwari famba uye itandako uya kuna Jesu oyo pama kumbo kumbo ake achema uya kuna Mwari vanhu vaMwari swedera swedera ndimwi mune mune chidza ndiye woga unomutsa uya kuna Jesu tinazvo nemoyo wechipo owanze akapindu pindura chiko ruchipo chako okope wadii kuuya kuna Mwari swedera kumuchinjikwa zvese zvaudzwa kunemwi Jesu chipo chakanaka nakandipo ndakopa moyo kumbo mira ipapo munhu waMwari mira ipapo teererai sangano raMwari vanoda kupa moyo wavo kuna Mwari usadzokera wakadaro toda kusvitsa vanhu vaMwari pachigaro chomutsa famba uvuye usasara kure une zvinokuremera muupenyu huno watambura kwenguva yakareba wadii kupa moyo wako mumavoko aJesu toda kunamatira vanhu vanoda kupa moyo mumavoko aMwari vanoti Mwari ndioneiwo ndoda kuva wenyu nokusingaperi tichaimbigwa iko zvino kokupedzisira tonamata vanoda kupa moyo kuna Mwari nyange uri kure famba uchiuya uya kuna Mwari hunza kuna Jesu suchipo chaka famba oita ndakopa moyo pamakumbo ake vaonzako Jesu chipo chakanaka naka God bless you Mwari akomborere ndakopa moyo pamakumbo ita ita ndakupa ndakupa moyo shepa pamakumbo ako ita ndakupa moyo pamakumbo tava kunamata Baba vedu variko pachigaro chitsvene muriko kumusoro kudenga toda kutendai Jehovha samasimba varipo vapa mwoyo yavo mumavoko enyu ndinokumbirawo Mwari itai operation muvape mwoyo wenyama unogamuchira shoko renyu pakati pavo Mwari kana pane vanorwara nenguva ino takasimudza mwoyo yedu varapei. Muri murapi mukuru, hamuna chamunotadza. Panguva ino, Dr Jesus, rapai nyama. Pamunorapa nyama, murape nomweya. Toda kuva venyu nokusingaperi. Nyika ino ichasara, toinda kudenga. Tiropafadzei patende rino, Mwari. Takagarira imwi, kuponesa kwenyu. Shoko renyu rati wakamirigwa ndiwe. Tasumuka netsoka kuuya kwamuri. Tinokumbira mubvise kusungurudzwa kwamarudzi, kushungurudzwa kwana mai, kushungurudzwa kwana baba, kwamajaya nemhandara nechirikadzi namasingle parents. Zvavapa mwoyo yavo kwamuri, vaitirei zvinopfuura nokunaka. Tinokutendai, Jehovha. Hakuna wakapa mwoyo akasara akadaro. Tatenda, Mwari, nokuti matinzwa. Vamwe vavo pakati pavo vachabhabhatidzwa sokubhabhatidzwa kwamakaitiwa imwi, Jehovha. Tinokumbiravo tivhungatirei nemweya mutsvene, shoko renyu ripinde kusvika mumabhonzo, zita renyu rigokudzwa roga, iro rinounza rugare norunyararo. Tanamata nokutenda muzita ramuponesi wedu Jesu, amen. Tichapuwa munamato. Tanzwa kunakisisa, Jesu aponesa, iro soko raura. Jesu aponesa, siwisa nyika dzese, kumiriyo kwenyanza. Tenzi anotituma, Jesu aponesa, tumiranyi panyanza. Jesu aponesa, unzanyi vanyangadzi. Jesu aponesa, imbanyi wazvitsuwa, kana vari panyanza, pasiri chazorinzwa. Jesu aponesa, imbanyi mudambudzo. Jesu aponesa, neupenyu nerufu. Jesu aponesa, imbanyi nekupfawa, moyo unodamutsa. Imiranyi paguva, Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa mumakone ninga, rwiyo rwekukurira. Jesu aponesa, ipa izwi pamweya. Jesu aponesa, kuti ndudzi dzizoda. Jesu aponesa, daidza kuponeswa mumakore ninga, rwiyo rwekukurira. Jesu aponesa, daidza kuponeswa mumakore ninga, rwiyo rwekukurira. Jesu aponesa, rwiyo rwekukurira. Jesu aponesa, rwiyo rwekukurira. Jesu.